Stana onyomba Nelson Chamisa achita nema-awards nema-degree akawanda seafull. Chokwadi chandoda ngokuzenyoleka munorwadziwa neni. Wona vanhu vakukompea napresident webato renyika. Munhu arida kutonga nyika, arida kuzivikanwa muworld. Vanhu vakukompea neyeye. Woza kuti kupisa. Indopisa inini. And apa plus mune zvandoita inini kumarecords. Ndina ma-awards asingaperi. Urunzwa, I have achieved what I need to achieve. Apa munhu wamuri kundicompare naye haasita achieve. I'm sure guys mazvinzwira mega zvazvitarwa naStana munongoziva nemega kuti panganai ndowezano abva anonyora wakakomende akati pamberi naStana pasi nemumwe uyo ndipangana yanyora kudaro pashinjava asi vanhu vazviramba vamwe vati you were going well until you said your last statement vachireva kuna Stana vamwe vakati midlife crisis is real. Someone should tell Stana that Chamisa became an MP at age of 25 and minister at 31. He has 3 degrees. He is an advocate and president of citizens movement, so he has attained his goals for a person of his age. You can't be bragging about irrelevant awards. Stana still lives with his parents. Grow up with Stana Dzikama. Mwakati asishuwa dziva has achieved more than Chamisa. Mwakati are you throwing shades at Chamisa? Usade kutinzwa iwe, you behave like an 18-year-old hopping from one underage girl to another girl. This man is a family man. Dai madzikama zvenyu modzokera kune vanhu vescarf mo vakutumai. Ndozvataurwa. Mwakati mafans achamisa anozadza stadium and ako Stana haadzadze kana iya inonzi Toyota Wish aimbofe yakazara. Mumwe munhu akati Chamisa achieved his goals and keeps setting new goals. He wanted to become an MP. He got that. Moved to being a minister and now he is eyeing presidents. He is going up the ladder. Stana idofo face yako inoonekera kuti une pfungwa 1. Vamwe vakati kutsvaga attention kwako Stana kwauri kuita uko. Vamwe vakati ndopanotangira udofo ipapa. Vamwe vakati kudhisa president wedu Chamisa tichakumamisa. Vamwe vakati Stana is an example of urban groove, a journey of music yakapera kare dzikama. Vamwe vakati last born yenyika. Vamwe vakati this guy doesn't get it, does he? Vamwe vakati boy you still living in a rented 1-bedroom shack and you say you are better than Nelson Chamisa. December yanga yapera iyi zvakanaka dzikama usade kutinzwa. Vamwe vati you can't compare petty hours to being president. Uri dofo. Vamwe vati Stana we last heard your music yekuti kana riri godo kudhara zvinoradzira kuti wakapera ndopa yakaperera awo mingikiri mbiri yako. Vamwe the most useless brainless 42-year-old ndiwe Stana. Vamwe this nigga needs to grow up. Vamwe vati simba rekunyora kuti Stana paFacebook norowa nepo wakapera iwewe. Thank you so much guys. Ndonyaya yangatauya nayo kuti tikudze kuti Stana angachituka president Chamisa. I'm out.